unozoti vakadzi vakasiyana nesu isu tinogona kuita weekdays sinogeza kaisu isu nogona mukanwa matanga makuinspire kuti vanhu vaya vatatitsiura kuvaso no aiwa when kana tiri tight atozvinzwa but mukadzi you can't go for 24 hours without bathing kuzvinzwisa 12 hours chaidzo kumukadzi adziite atozvinzwa so itapedze kutoti ndakatakura vakadzi ava zvakanaka from job vangabva kuHarare imagine wokusumuka lese vakasumuka nezuro wozosvika kuno kuHarare kuno kuJoburg the next day that's 24 hours vanenge vafamba anditika wobva paipai wobva unomira apo wozowatakura iwe unogona wozowatakura futi ma late hours anditika wobva wafamba navo iwe uda kuenda so vatokuma 48 hours vasina kuita sei vasina kugeza so ipapo unoza ini nangu andinyare ndinotozviziva kuti isusu takasvika takaita sei zvakasiyana handitika I don't mind ndikatokutapa ndikakupa ride ukanditi recess ndinotokumirira go for recess because ndinoziva kana uri mukadzi ukatonditi recess ndinotofara nazvo because ndinoziva there's a lot of things zvaunokumbira recess kuti kuti ndokupa ride wabva kuHarare kuZimbabwe iwe une 24 hours usina kugeza uswira muswere wese pachifisa vanenge vakapfeka mazijini aya vakapfeka mataiti vakapfeka chichi mukati so vanogona vakapfeka zvinhu 4 pari anozvinzwa situation but iyo ndakaiconfronta manje I confronted that kune ma ladies andandakara vanga vari murora natete vakanga vakandikutsirana vakakutsirana zvisingaite ndikamuka ndikati ai chii chiri kumboitika munomo vabereki motso yangu chacha ndeyenda para ini ndakatadzi ndakavafunza saizvozvo ndakanyatsovhunza unozi I tried to sleep by the way vanhu vanogona kushaya kuti ndiri kutaura nyaya iyi I used to be a truck driver I must make it very clear. People they must know, and the people they must know that being a truck driver actually is not a bad thing. Andozona manje. Because unosvika kuno unotsvaka pano pekutangira. Because this is a foreign land. Unosvika pano pekutangira. So unofana kurarama nekuraramisa mhuri here and back home. So unofana kutsvaka pekuita sei pekumboti chwi. Uchitsvaga zvinoenderana newe. Andozona. So ndozvanga zviitika. Indanga truck driver. So ndaitakura vanhu. Ndichivapo nditsvaka kurarama of course anditika so ipapo manje ndavatakura ipapo ndakarara uko una zvinongwanetaka Cape Town Joburg Cape Town has my funnies yes rwendo saka ndafizuka zvangu ndarara pakatapa apapo pane pachitonhora kuti ukavhura mawindo upindwa nechando unotovhara kuitira kuti savona ukapinga so iwe akarara pabhedha pamusoro panga paine maglasi tongatiri ndoti kwataivhura manje ndoti mune uchirwa mhepo so zvazvinoita manje ndezvekuti mhepo iyeyi ikanga yashayiwe kuzobuda napo manje yakubika ndamboramba ndakagara ini ndamboramba ndakarara ndazama kurara zvaramba kuita mani chii chirikuba zvoitika panapa ndarara pano pakaita sei kwenini panapa vanamuka unoziva ndakaita sei ndakamuka ini vandatomutisa truck vandabva paipai vandanopaka pano vandarara vandaona kuti zvikuita sei hazvisi kupera mawindo anga akavhurika so you assumed kuti maybe mhepo iri kubva panze uchipinda chi ndakafunga pane ndarara padhuze nepafamu pane mombe dzakaisei dzakarara padhuze vanazoona kuti mani aiwa hazvisiri izvo ndapa ndakamuka ipapo ndikati vabereki zviri kumbofamba sei chii chiri kunyatsoitika makatakurei mabhegi menyu mune imu unozati first ndasina kunge ndazvisa musoro andozoona kuti chii chiri kuitika panapa mabhegi menyu mune imu mafana nyama kuZimbabwe ukamona vamwena down that route mafana nyama kuZimbabwe mimi chii chiri kumboitika why tanyanyo affect kudai so munomo vavatarisana okay ndivana vadarieza ndadipisa panapa anozona manje ndadipisa panapa
matarisana vakuita manje because teta vacho ndo vakabvawo kuti anzvadzi we are very sorry pamwe atitora paya patanga tichitotya mapurisa so zvanga zviri tight tikati but ndakutakura all the way from Joburg amai and now we are 700 kilometers away from Joburg tasanga tapfuura matrucks kumagaraji mangani all the way you should have just told me kuti nkwasha mira hii tumboita sei tumboita chero mukati tondo nditi tidambo ndinotora shower ndakubaika na 1 hour yese ndakakumirira I was not going to mind wapa mama pinda mu conversation manje no takazvitaura nyaya yacho takazvitaura because zvakafanana kuti kana chero zvinhu zvakadaro zvikaitika na sister wako unokwanisa kumconfront there's nothing I mean weird about it andozona nje because iwe ukarealize kuti iwewe wakasiyana masikirwa wakaitwa nemunhukadzi you realize kuti haisi problem yake the way yakasikwa nayo ndo inenge iri ndo itongoripo haana escape andozona manje ndikazofunza kuti chii chaitika alright handisi kukutarisira ipasi I know kuti zvinhu zvinoitika inini ndine mukadzi kumba handitika ndinomukurudzira kuti inini iye pache zvake tikaenda kwataenda tikadzoka anotoda kutosvika anomhanyira kushawa achiskuita zvaanenge achiita kana unokapurawo chete unongokapurawo zvako 2 minutes uzvageze usatore shawa unongokapurawo hatiti azi kukapura handoona manje so this is what we are going to do makandifurira bhuti iri ndakufurira bhuti ndine chigubhu 25 liter chirimo chine mvura ende munogeza I need to sleep here I need peace. Yes. No, both takasita toita conversation. Both we were very open to each other. Both kwatava kwese kwako. Taitotaura nyaya dzakaita sei? Dzakawanda. Anditika so tanga tatonzwanana zvekutodaro zvekuti conversation patakaitanga conversation iyoyo kaka ivo vakakurumidza kutozviona kuti vabhaiza handizozviona manje it's secret iyoyo yavanga vaita sei vashambadza kwandiri because inini I was not supposed to know handozvinza but the fact yekuti zvakazondibudira pachena inini I had to say something about it handozviona manje kutovunza kuti kwanzi azimatakura nyama here ndo zvandakanga ndafunga ini ndakafunga kuti mabhegi mavo mutofunga vakatakurawo tungeke you are very right wambona kana beef ikagarisa kana kuti iri plastic ndo zvandakafunga inini handozviona manje ndofana pandazorealize ipapo ndapedza kutaura ndo pandakazofunga mani because ndakataura indagumbuka mani kuti ndambochinja paya ndotoda kuchinja futi panapa chii chiri kuyezoitika mapraza aya anozoita seko handiti ndova ndarealize kuti ndina vanhu vandinawo munomu inini havana vanogona vakatakura zvinhu zvisingaite mumabhegi mavomo handozviona manje ndofana zorealize kuti vana ava ndakatakura ino vambenge vageza kupi vane ndikati mimi vabereki mamageza here mimi tikanza no watakatisina tikati but hamudaro ana hanzvadzi that's not how we do things handitika munozotita vanhu vari rough hatisi rough to that extent handikambokutadzai kuti munge muri hygienic munogeza the first thing alright papa ndakutora ipapa tikatiza paya tikaendaka handitika but patadzika makarema kuti masongoti pane rimwe garage maona tabuda muJoburg makarema masongondikumbira kuti no kwasha mukange maona pane garage please tikudawo recess handitika ndinokumirirai kana 1 hour but anyway vakazodaidai mva vakapura zvavo mva vaita sei ndobva tazorara with the peace wendere kuti ukapura robe